Right. Mukasei vana veZimbabwe, Zimbabwe yese mamukasei. Nhasi uri musi wa1 March. Zuva rekutanga kwemwedzi. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Uyu Mwari uyu aramba achitaura pakati pedu uye zvakare. Mwedzi iwoyu uve uri mwedzi uchashandura upenyu hwevana veZimbabwe. Mwedzi iwoyu unomiririra masimba evanhu, unomiririra magutwa pakati pevanhu, pakati penyika, pamusoro pepasi. Saka tinotenda zvikuru Mwari watisvitsa mwedzi iwoyu. Haagoni kutionesa zuva ra1 ogozotadza kutionesa zuva ra31. Mwari anoramba ari Mwari, achingova Mwari kumisi ese emazuva. Ndinokatyamadzwa zvikuru nemazwi akataurwa naMabel Chinomona asina nebasa, mazwi asina kusimira, mazwi anoratidza kuti iye Mabel Chinomona imhesva mukono kumatauriro ake. Haamiririre zvido zvemaZimbabweans, anomirira zvido zvemurume wake Mnangagwa, nokuti iye ane mwana naMnangagwa. Handifunga kuti nyika ingasafire izvo zvokuti iye ane mwana naMnangagwa. Handifunga kuti ndozvingasafire nyika. Saka mazwi ake ekuti baba matiregerera, baba matiregerera, haana basa pakati pevana veZimbabwe vari kutambudzika. Handimazviona ka. Ende regai tiburitse pachena nhau iyi. Vese vari kushanda naMabel Chinomona muchifurirana kutoreraiza vanhu, muchiita unhu usina nebasa hwekutyisidzira vana veZimbabwe nenzira yekuvamanikidza kuti vasapote 2030, zvinofanira kuguma izvozvo. Nokuti kana shiri chai inobhuruka inomhara. Handimazvinzwisisa. Pane muwo veterans anonzi nhingi Maguma, muwo veterans anonzi Maguma. Endai mutaure kuti nyaya yako iwe yazikanwa, siya zvauri kuita. Koita Richard Musiwa, MP weikoko futi. Handimazvinzwisisa. Koita Isaac Taskani, MP weMutoko South. Kobva kwaita nhingi Makwira Nzou, MP Mutoko North. Kobva kwaita Batsirai Chitiyo, kansela. Kobva kwaita nhingi Farisi Kabasa. Vanhu handiri kutaura nezvavo ivavo vari kupureya role yekupota vatyisidzira vana veZimbabwe vachiita zvinhu zvisina basa nenzira yekunzi vanhu ngavabvume chete nyaya dzine chekuita ne2030. Handifunga kuti izvozvo zvakanaka maitiro akadaro. And your time is coming. Muchazosvika pakunatsoona kuti chinhu chakakura chihombe. Hamugone kuti muite muri 20 kana 30 moita go against nyika yese 16 million vana veZimbabwe vari kutaura nezvitumwa chete. Handimazvinzwisisa. Iwe Mabel Chinomona hauna nyadzi iwewe. Mazwi ako aunotaura haana kana chirevo pakati pevana veZimbabwe. Handimazvinzwisisa. Do you think kuti Zimbabwe ingasumudzwe netuhuku nezvihuta? Ndozvaunofunga izvozvo. Kupusisa vana veZimbabwe kuvaigira tuhuku muconstituency yese kunza tuhuku tunoita 200. Movha tumwe 100 twofa. Kosara turi 95. Tkonzi constituency inoi muchasumudzwa nehuku idzodzo dziri 95 muconstituency yese. Iwewe uchiba hako gold rese, muchiba henyu lithium muchienda nayo. Handimazvinzwisisa. Uchidya mari dzematombo anobva pamagranite apa. Aunyarere iwewe Mabel Chinomona iwewe. Uda kubata vana veZimbabwe kumeso uchizvitanga wakangwara chaizvo iwewe kupfuura vana veZimbabwe iwewe. Wakapiwa donation iwewe nhingi yekugadzira road inobva kuMutoko Center kusvika paNyamuzuve haya. Wakadya mari yacho wakapiwa ichibva kumagranite stones kunana Tushu, nana Stan Eugene. Wakadya mari yacho iwewe nemabhururu ako aya. Saka chii chauchataura iwewe pakati pevana veZimbabwe? Wapiwa mamillions wakaisa katara kadiki kawakaisa iwewe. Kachidimbu ketara ke 2 kilometers. Handimazviona. Imwe mari yacho the rest wakadya zvako wakaisa muhomwe. Wakaita MP kuMutoko North kunyadhire road. Tara yaitova iri right pawaiva uri MP iwewe, ukaiona iri right. Kusvika iwewe waipiwa mari dzekumaintaina marodhi iwayo, madonation ese aibva kumatombo uchidya mari dzacho ukatadza kana kumaintaina kusvika tara iye yaparara pasisina chinhu. Handimazviona. Nanhasi unoyu uri kudya. Handimazviona. Nanhasi unoyu uchiri kungodya. Augute here iwewe nemurume wako imimi ndimunoda kungorarama vamwe vanhu vese vachipemberera tuhuku imimi muchidya diamond imimi. Vanhu vana veZimbabwe vopembera tuhuku imimi muchidya gold. Imimi muchidya lithium yenyika. Motaurira vana veZimbabwe kuti vapemberere tuhuku twako iwewe twaunouya natwo iwewe. Aunyarere iwewe unotaura zvinhu zviseka nemusoro pakati pevana veZimbabwe.
atiteerere mazwa ako aya ai wazvinzwisisa. Nhau iyi haisi yavachiwenga, inhau yevana veZimbabwe vari kuti achiwenga titungamirirei mugadzire hurumende yemubatanidzwa vana veZimbabwe vararame. Nekuti iweka wandi une mwana naMnangagwa muchiita zvefugu ndee matora mari maita zvamuri kuita, vana vaMnangagwa vari kungomora muchiita zvamune muchiita zvezve. Ufunga ndiani achafarira mapwapwa iwaya amuri kuita aya? Vana veZimbabwe wataura nezwi rimwe chete zvisinei nebato. Isu tiri kutaura nezwi rimwe chete. Nhau iyi haisi yeZANU, nhau iyi haisi yeMDC, nhau haisi yeTriple C. But sevana veZimbabwe tazosvika pakusumuka kuti ayewa enough is enough. Saka mazwa ako iwe unotaura iwe Mebbo haana chaanoreva pakati pevana veZimbabwe. Ende hauna iwewe hona umbavha hwese hwakaita uye. Tiri kupa next government iyo iyi tiri kutoda kuti udaire nyaya dzako kukoti. Tinoziva mari dzese dzauri kutora kumagranites, mari dzese dzawakapiwa patime yana Tush, mari dzese dzawakapiwa nana Clovara veSouthern Granites vanovaniri in charge nekumaina matombo magranites ese kwaGurure ekwaLot. Uri kutora mari ikoko, hapana development, hapana chiri kubenefita vana kwaMutoko. Handi pazvinzwisaka. Muri kungodya mari imi muchiita zvamene muchiita. Hapana kana mumwe musi wamukafunga kuti zvamaba mari yematombo yamapiwa nemaItalians aya. Regai tichivhurawo maprojects vana vemumusha vawane maprojects ane musoro. Kwete zvokuenda kuti huku twako twaunongochuya natwo. Auda kupusisa ndiani kwaiwewe? Asingazvizive kuti patime yecyclone idai kuchimani iwewe zvinhu zvadonetwa zvakawanda uzisingaite. Wakasarudza kusanopa vanhu vekuchimani wakauya nezvinhu ukapa vanhu vekumutoko kunhingoko, wakapa vanhu vekumutoko. Hembe nechine zvinhu zvazvanzi zvinobatsira vanhu kuchimani wakauya nazvo ukanopa vanhu futi kwamutoko mabootlickers ako awaipa iwayo. Uri kuenda kujeri Mebbo, da kutaura uri kuenda kujeri. Handi wazvinzwisa. Hapana chinoshamisa chaunotaura pakavidhio kako kai. Handi wazvinzwisa. Urunzwa mandi Chimene akatomboita zvikuru kupfuura zvauri kuita izvi. Nhasi ari kupi? Ndinongofananidza mashoko ako nemazwa aMandi Chimene. Haana chinhu chaanogadzirisa nyika. Handi wazvinzwisisa. Isu tiri kuda democracy, isu tiri kuda nyika inova iri mumaoko evanhu. Uri kunzwa? Kwete kavidhio kako kaunobuda uchitaura zvinhu zvisina nebasa rese nenyaya yekuti uri kudya mari nemurume wako. Ufunga kuti murume wako ndiye akangwara kupfuura Zimbabwe yese. Uri kutamba iwe, uri kutozvinyepera iwe. Akavhoterwa nani murume wako iwe? Anodiwa nani murume wako iwe Mnangagwa? Anomuda ndiani iwe murume wako iwe? Tiri kumudzinga manje suni. Tiri kugadzira government yakabatana ine munhu wese, inosunungukira munhu wese. Kwete mapwapwa ako auda kuti taurire kuti munoda kuramba muri mupawa muchibambare nyika ichidonha kudai so. Muchidzoka muchipa vanhu tuhuku totofunga ndiani anofara tuhuku twako iwewe. Hatisi kuda zvauri kuita Mebbo. Tinokufumura nyaya dzako dzese tinadzo. Tokufumura zviri very legendary. Ende handisi kumbotya munhu. Usafunga kuti pamukana ukati baba matregerera anondiite Mnangagwa. Chinhu ichocho ndakachibata ende ndiri kunatsochinzwa mapendeketumbu kuti ndakachibata. Ende vadzimi vaneni. Ende each and every day vanouya usiku vachinotaura kuti usadzoke kumashure. Kune vachakutyisidzira musi wakati siyana nawo. Kune vamwe vachauya vachataura zvakati siyana nawo. Kune vamwe vachakublackmaila vachida kuedza kushatisa iwe kuti this struggle idzokere kumashure but still siyana nawo. Ndinoona murume anouya pandiri akapenya zvikuru. Don't think kuti ndopiwa maorders nemunhu ini. Ini ndega ndindotopa vanhu maorder kuti akumata kutodai. Nyaya ndeyekuti taunatsetsa make sure kuti independence tinoenda tiine mutungamiri anodiwa nevanhu. Before independence tinofana kuenda kuindependence. Ndezviri kutoda vadzimu izvozvo. Vadzimu vari kuti nyoka yemabhuniwe chimira naGeza mirai musadzokere kumashure. Toda kuti paindependence Zimbabwe inofana kuenda ine government yakabatana, ine mutungamiri anodiwa nevanhu, anorwisa corruption, ane zvido zvekuti vana veZimbabwe vararame. So don't think pamwe ungandi intimidate iwe Mebbo chinomona nenyaya yekavidhio kako uchitaura mapwapwa uchitaura zvinhu zvisane basa rese. Hatinei nezverudo rwenyu rwamunoita naMnangagwa. Handi wazvinzwisa. Mnangagwa taimurespecta stereki but ashaya respect yedu pamusoro pekutadza kuchengetedza bumbiro remutemo nedemocracy munyika medu. Eza ana blessed vakasungwa vari kusungirwei? Amunyarere imimi vanhu imimi. But chandafara ndechekuti vana veZimbabwe nawo vakutaura nezwi rimwe chete. Hapana ari kusara. Chitima ichi ndechemunhu wese. Tiri kuda kuenda kuindependent tiine gudo guru nemamwe maleaders anobva muma-opposition party even machurches or what. Toda kugadzira one Zimbabwe. Muchaona mashops once izvo zvangoitwa izvi. Ndakutaurirai in 30 days kana 20 days muchaona muchinosvomora mari mumabhengi umu.
Mchaona ana okay vachita kumhanya kuenda kuzodyara mari kuvhura mabhizinesi anga vavhara. Ana N Richard mchaona vachivhura. Makambani amchaona achivhura. Vanhu vachananzva shuga zvokuti vanototi aiwa government yembatanidzwa imadi kutomboti imire imborova yakadaro because isu maticha taakunanzva shuga. Isu mapurisa taakunanzva shuga. Saka musashandise mapurisa kwaaita political tool yenyu. Musashandise judiciary kuita political tool yenyu no. Vageza vakavimbisa vakati nyoka yemabhunu mwanangu handisi kumbofa ndakadzokera kumashure. If I'm going to die for this Zimbabwe, let it be. But kana vadzimu vakambonditungamira kunobata gidi kunguva yehondo ndakararama, ndinorarama futi pahondo yakadai. Vakanditaurira vageza nezuro vakanditi inini vakanditi nyoka mwanangu handisi kuzombofa ndakadzokera kumashure pamusoro until Zimbabwe is free. Nekuti kana takambonoirwira hatizotadza kuirwira futi kuti vana veZimbabwe vananzve shuga. Vakanditaurira nezuro. Ndakataura navo vakanditaurira nezuro vakati mwanangu nyoka usasimba usateerere zvinotaura vanhu and don't respond kune nonsense. So therefore I'm not going to respond kune vanhu vanochiti nyoka akaipa no zvakati zvakati. Handi kunodiwa nemunhu wese nekuti handisi mari. That is that. Sadzari paboarding. Ndizvozvo. Tina dzemberi gadzi tinwe dzemberi ya kwose kwose tinaiko kudzemberi takananga wedza